Makorokoto kuna mabridge who got engaged, vamwe vari busy kutsvaka kuti ruva rangu revalentine riri papi, vamwe vana vari kunzi will you marry me. Akaitirwa a beautiful surprise pamwe chete neengagement zvikafadza. Uko ritsi maclish ari kuti kuenda kwangu kumana maawards as a nominee does not mean kuti ndakarara nevanhu vari kumanagement, ndiri ngori single mother vanoshandira nesimba. Zvakare maloti ari kunzi apiwa an extradition order yekunzi abviswe kuZimbabwe aendeswe kuSouth Africa kuti anofesa macrimes ake sekutaura kwaakaita. maZimbabwenzi kana vakuda vanoita kunge imbwa yawana bonzo. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Chero mukoma vheko chaivo vati mabridge wandidadisa musoro mekunge vabuda ka handiti muri kuziva kuti mukoma vheko vakabuda kuti tirambe tonguvati bosi vheko. Nyaya yacho hatichaikwanisi. So guys, hatingoti kavara nyaya dzacho dzifambe zvakanaka. So mabridge akaburitsa maoko ake aine ringi, akaburitsa zvakare background yanzi will you marry me pana chemarufu. Vanhu vazhinji vakati ruoko uru runenge runa vazukuru vatatu. Mabridge akabva azokwanisawo kuti aburitse face yemurume uyu mushure mekunge other people that attended that event or that saw aine murume wake uyu vakabva vangoposta nyaya yacho. She was furious akati why maposta face yemunhu wangu, ndandichida kuti arambe ari mystery man. Asi vanhu vakati aiwaka munhu anotora celebre nyika rinenge mabridge anofanira kuburitsa face yake tizive, otherwise hatichada macelebrity edu anodyirwa musaga. Boss Veko ivo vati I'm taking this moment to congratulate you mabridge on your successful relationship that has led to engagement. I wish you all the best in your life. Those are the every time when we were together talking about life issues. Ndichikudzawo kuti ukawana munhu anokuda seuyu, take the opportunity and love him back. Now you have done this. May God bless you. Asi seti zvatinoziva isu munyika medu hatidi pisi zvekutodaro. Vazhinji vauya papost yaVheko vakati jongwe risati rarira wakarambwa katatu. Mabridge made sure kuti akataura kuti iye haana chake chinosangana neweVheko, saka kana wakumucongratulate kudai tatova worried madzokerana here pakuita ushamwari. Please make sure you don't go back there nekuti vane ushamwari wenhema mamero kubva kudhara. Alright, so Vheko ati hazvina basa. I am very happy for you guys because we have come a long way as friends. I'm grateful to have been part of her journey and to have encouraged her to make things work, especially when it came to life, relationships, and marriage advice. She also advised and supported me on the same issues. I know vamwe vachati hey akakuramba. Yes, I don't take things too serious in life. Life has its ups and downs, and it's not about kuitirana godo or kugara ndakamutsamwira about what she has done. For me, she did good, and I respect her decision. In short, we were friends who guided and encouraged each other, and I'll always be happy for her. Manitizens are kuti, you have shown that you are a bigger person. Thank you, Boss Veko, for this love. We understand she disowned you at some point. Nokugona ukuVheko zvakakosha kutarisa zvakanaka zvamakaitirana kumashure pakuti utarise zvakaipa chete, ende haana zvake chaakaipa chaakaita pachokwadi. Akangoita zvaaiita kuti avewo sefu panguva yakadaro. Boss Veko, pane imwe yamusina kunzwa muri kuvhakesheni yakasara ichiitika, hanzi we can forgive them but social distance is needed. Ndiva mutarisi vakadaro, bvunzai endimuridzo. Yes, you've shown maturity, but at a distance munogona kungodanana zvichienda zvakadaro. So mabridge ari kufara, ari kuti musati mandiona guys muchandiguta, my husband this, my husband that. Iye ari kuti chero vanhu vakamukriticize vakamusekera munhu wake, musikana asi kudzora tsvimbo. She has arrived and she's being loved, right? So mabridge ari kuti iye old age kudii kwacho munhu anoita zvaanoda. I love him so bad. Vamwe vakati tinowaziva baba ava vanga vari principal pataunet for a very long time. Wow, makorokoto. Sisimeli vati usawewe madhara anochengeta plus adiwa vasamuzvonde. Bedweka older men are responsible and sweet. Kwawakamuwana hakuna kusara vamwe here because people are bitter and lonely out there. Zvako mabri, it's just a number. Iyo nyaya age nesuwo tinavo behind the camera. Go girl, polish him well, you will shine. Just dress him
jeans, t-shirt, you will look like your age. Congratulations zvako, as long as he's taking good care of you and he respects you. Vamwe vacho vari kungoramba vachiti vedwe tavaona baba, he just needs a new belt. Ndo masuggestion emanetizens. Bhandi mabhirijo ngaritengegwe dzeri wobva warisungira panzvimbo paro, zvese zvinofamba zvakanaka. Iyo sutu yeblue kani kuita kunge fidza chiyangu imi kani asingadi kudiwa wacho ndiani. Topinda panyaya yedu yaMalote. South African police has confirmed that Zimbabwean musician Malote is being sought in connection with an armed robbery case dating back to 2017. According to authorities, a warrant of arrest was issued by the Wynberg Magistrates Court in the Western Cape after she allegedly failed to appear in relation to the matter. Police says she is believed to be in Zimbabwe. Western Cape spokesperson Captain FC Van Wyk confirmed that the suspect is wanted on a charge of robbery with a firearm following the issuing of the warrant. The case linked to an incident in Rondebosch and registered under case 78/11/2017 has been provisionally removed from the court roll pending her arrest. The docket has been referred to the Director of Public Prosecutions as extradition processes are set to be pursued to secure a return to South Africa to face the charges. Authorities say the matter remains under investigation. She gave people the information and she also gave them the ammunition that they needed to bury her. So vari pano vanhu vakamanya vakanoimutsidzira nyaya iyi kusvikira patonzi extradition process itangwe. So this is information iri kucirculate out there. We are yet to establish the truth of this matter. As authorities say, the matter remains under investigation. Unenge uchiti uri kurira wotozoona kuti aiwa kana vanhu vatoda nezvako vanogona kungokupedzera. Rhys McLeish ari kuti iye zvinorwadza kuramba uchingolabhliwa in as much as you try, but because uri single mother uye zita rako rikangobuda pamahawadzi kunobva kwanzi uri kudanana nevanhu vemahawadzi wayo. Sometimes zvinoitwa nemama bloggers is very very painful. I cry a lot every day. Nemama post andinenge ndichingotarisirwa pasi handizipambi. I don't know why our society is failing to accept kuti mukadzi anogona kutobudirirawo ari ega asina kana murume watanga arara naye. Kungoita munhukadzi kwakaoma amana. Pese pese tinenge tiri kungotarisirwa pasi. Any sign of success wakunzi pana hako kudya wasvika sei ipapo. People's Choice nomination iyo ndakapinda because my fans love me. You get the nomination through votes from your own fans. Tine vanhu vanotisapota and vari very loyal to us. Vanhu vari pano ndivo vakandivhotera, not anyone else. Handina munhu wandinoda naye kumanamawo, asi ini ndinotongodiwawo nemafans. I'm a lady and a single mom who takes care of herself, 2 beautiful boys, and that alone inspires thousands of ladies pano. So when they make a choice to choose me over your preferred ones, musatsamwe. Pane zvavakaona kwandiri zvinova inspire. Even ndikawina the award yadai kundipinzisa busy nesome male bloggers, just know mafans angu ndiwo anenge aita kuti ndiwine. Ndo mashoko aRhys ari kuti iye zvinorwadza kuramba ungonzi iye ibishu. Tese tinenge chingozviziva kuti munhu ari kutraya. Kana isiri cup of tea yako regera uzvimwere mahewu.